nyika yose inoziva kuti mukomana anonzi Sengiso Chabangu aiwa panguva ino ndo madhezi adzoka munyika yeZimbabwe after abva aiwa kudiaspora uko amozwa kuti anga achirisiva treatment. Nyika yose inoziva kuti Sengiso Chabangu angoti achingonosvika aiwa kudiaspora vanoatenda ma-IPU delegate meetings avo akabva atongobatwa neillness. Then panapa Sengiso Chabangu mukudzoka kwaita anosvika achinosangana nemakunun'unu muodza moyo achiona vana Washman Ncube vachimukandira kumarabhini chaiko. Samira mashoko anodatoka panapa naSengiso Chabangu achireplya pane mashoko anosangana achiuya nawo panapa. Ndobva subscribe like turn the bell kutimira paendo yaSengiso Chabangu inova shocking noda kuti angava ne long time asingarespondi vanashama whereabouts ake anyora achiti ananga posta Washman Ncube wamuri kuona uyu unyora achiti greetings all, hope I find you well. I want to thank God for a gift of life. On claims by Washman Ncube about not wishing to engage me in dialogues, well, it must be clear that I am concerned with changing lives of ordinary people, not to the best of my ability, not kindergarten politics. Ndo mashoko anotoka panapa naSengiso Chabangu chiti aiwa kunyange wakamuexcluda Sengiso Chabangu ari kuti aiwa ina andini nazvo, ini chandongoda ndoda ngochinja malives ema-ordinary people. Panapa toona Sengiso Chabangu senyika yese zvainoziva kuti aiwa malinks ake aiwa nokupana the ruling party aiwa ari very very powerful. Vakaona vana Washman Ncube vanofila insecure vachiona kuti mapositions avo haana kana value kana mukomana uyu asipo, but vakomana avava aiwa vanomuexcluda aiwa pamaunity avari kuzama kuita. Tiona kuti aiwa vari mukandira kunze vachimuti you are just a member of the Citizen Coalition for Change. Tunze mafungiro enyu matikudivi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.